Aicho kada mara tereka pindi kitika mchirongwa chedu ka gambare manzi etaka wanda zvidiripa big remasasa paka apano pa National FM ka hayo chimbo changu kuti ayo tichatapirirwa uyezve ka tichava nenguva yakawana yakanaka yekutinzwe ka nhoroondo right. Ndisati ndaenda angu kureka regai inini ndimbodonongodza ka magamba mamwe akatisiya ka muno munyika yeZimbabwe. Magamba akatisiya muno munyika yeZimbabwe ka Emi Manzi anosanganisira iwo ka Mushakabvu Shem Masangudza weFarai Brothers, Emmanuel Nkomo Zigzag Band akasiya kamswa 4 July 2003, Edwin Hama akasiya kamswa 2 July 2007, kozo chakareka Fungai Zata 8 July 2010, Paul Piri akasiya kamswa 12 July 1995, Joseph Mtero 12 July 1997, Cosmas Machoko 12 July 1992, kozo chakare Adam Chisho aikwapaidza ka Jessica 13 July 2011 kam Minda Isidambaza 16 July 2005, Joseph Pingama akasiya mswa 16 July 2011, Aaron Chinamira Chakanyuka 17 July 2008, Boniface Msoda we Charles Gilband akasiya mswa 27 July 1997, Jablan Bitu Petro na Joani akasiya mswa 31 July 2011, kozo chakareka Ketai Matias Mchawaya 29 July 1999 ka 1995 mswa 29 July zvakare takarasikirwa isisuka na Mhosva Marasha uyo waizikanizira kuti Big Tembo. Maiziva here kuti rake chairo ka ainziye ka Mhosva Marasha. Ndikutoona vamwe vaka vakutokanuka kutobata muromo kuti Mhosva Marasha ainzi Mhosva Marasha ndiye kuti ka Big Tembo. Amano atererika nhasi uno tadisisuka tomborangarira gamba rinonzi Aaron Chinamira Chakanyuka. Aaron Chinamira Chakanyuka uyo ka akatisiya ka musi wa 17 July 2008. Nokudaro akasiya iye ai nemakore anakwana kuti aiwo ka 38. Kureva kuti kubva musi negore raatisiya kusvika nhasi uno pane makore anokwana kuti aiwo ka makumi mairi ndizvozvo. Pane makore makumi maviri nemapfumbamwe 29. Toti sisuka aiwa pane makore 19 years dzadarika iko zvinezvi kwavari ikoko ka tinotaiwa ka zororai murugare right. Aaron Chinamira Chakanyuka uyo akabarwa musi 26 May 1970 kusoti sose Nyanyadzi kwa Gutu kwa Beni uko takasvikapo ipapo. Baba wavo vainziwo Eric Tariro Chakanyuka vakatisiya mugore ra 1996 kuzoti zvakare ivo vana Aaron mbamavo vakazvarwawo varivo vatanhatu. Amai vavo vainzi Rosemary Mandudzi. Idzoka kuchikoro dzakadzidza ikoko zvakare kuGutu kudombo reNhikiti papuraimari apo, sekendari kutongogara zvese kuzoita O level ikoko right. Tisingade hedu isisuka kupedza nguva, regai isisuka timbonzwa kamwe chete kubva kuna iye ka Aaron Chinamira Chakanyuka padamba refu rake rinonziro Todira Peturu.
kusema maina baba wakakubereka. Anga sina kumira mushe kani mkomane. Komana ka muriwo unonaka ugare mundiro chokwadi. Aroni chinamira chakanyuka. Wanga uri uchiwe dendende pa chokwadi. Zvisine hazvo moroterereka tingarebese muna matoka sadzari chipora reketi mbonzo yaitsitsuka kubva kwemunini wake ka Philipi chakanyuka kwandakasangana naye ka pandakaenda pamusha pawo kwa Gutuko kwa Beni pasoti sose apo inzwai munzwe achitudza yeka nhoroondo yemukoma wake muchidimbu. Ini ndinonzi Philip Chakanyuka, ndini munin'ina wa Aaron Shinamira Chakanyuka. Kuno kwatinogara kuno kunonzi kwa Micho kwa Beni, kunonzi Protea Spring kwa Gutu. Right, mkoma Philipi, imimi makabarwa muri wangani mbamenyo? Isu 35 mbamedu. Domani mazika. Aaron okutanga, kutera Joyce awa Mushakavu, kutera Miriam aripo, kutera inini Philip, kutera Izai, kutera Joseph. Baba, wekubereka wenzani? Wenzi Eric Tariro Chakanyuka. Waipa kupi? Kumushando kuno kwa Gutu. Kwa mai? Mai ndo kumushando kuno kwa Gutu futi. Wakabereka kunonzi kwa Manduzi kana kuti wenzani? Wenzi Rosemary Manduzi. Aiwa, apari kunzika papo. Eti, Aaron wakabarwa gore ripi uye wakabarwa kupi? Aaron akabarwa gore ra 1970 ku Sanyati. Andosiya kuti kuno kwa Sanyati ndozoti kusando ndo kwakabarirwa. Sei akabarwa ku Sanyati? Vabereki vakambobva kuno kwachinda ikoko vakambanogara kuma education ku Sanyati. Ndovasodzoka iko vachidzoka kuno pakavhurwa minda ino yeminda mirefu. Ndopakazodzoka kuno kasi Aaron anga atobarwa. Aiwa, chikoro wakafunda kupi? Chikoro akatanga ku Sanyati ikoko primary. Ndokuzouya kuno ndokuzodzidza pa ku primary akafunda pa chikoro chipi? Chikoro ndoziva ngozi ndakandiri mudoko. Ndokuzoenda kwa Mupandawana primary. Ndokuzobvako ndokuzoya paTongogara secondary. Apapo ndokuzoenda paNyazvidzi futi
mapurazi makapatananiswa kwana Sekuru ndokwagara achina chikoro ikoko ndokwakazopedza form 4 yake. Mune zvemimanzizi wakapinda sei? Uyu soza kwangu nini angotanga aita zvemabhanju. Kuzobva mazimabhanju ari kuchikoro ndopakasokotanga kuti ari kuchikoro iko achinda kwana Mupanda wanawo kana anza kuti kune vanoridza ndokwaingonzvenga chikoro achinda ikoko. Waitotiza kuti pachikoro? Waitiza. Waitiza kuti zvakaziri mari. Waitiza. Vabereki vasiri kuziva kuti ndozviri kutambika. Vaitozwa kuti mwana asvika kuchikoro atova nevhiki kana kuti atova nemwedzi asinga kuchikoro. Mwedzi? Chaiko. Uyezve kutobva kwakaita pasotisosi secondary achienda kunyazvidzi akaita zvekutonzvenga uza kana kuti mukana wangu kuti ndizvindo zvemagitari haungabudi nekuti abereki vanenge akangosonana naye saka akazoenda uku ndokwayakuri nechi navabereki plus ndokwaiva nevanhu futi vamwe vaifara zvemabhanji kunyanya saka ndomatangira akaita zvinhu kusvika azova pakazoenda kuchirungu. Kuchikoro kwacho ikoko waigona here? Aiwa waigona zvokutonyanya waigona chaizvo asi kuti zvakatovhiringwa nenyaya yemabhanji iyoyi. Tingati siso kunoko muchiri kutondera here vamwe vaimboita navo? Mapurazi ndo vandotondera kuna kwaiona naManuel Kindinga vamwe vakazoimba ndo vandotoziva kuno kumapurazi kona Sekuru kwaigara ikoko. Nazvino vanhu ivavo vachitori kona nasi. Vana Manuel Kindinga vachitori kona? Vachitori. Vaitawo zvemagitari zvakati? Zvemabhanji izvozvo. Vari kuita yana Manuel? Zvino vangogara vatongo varimi vagara mapurazi. Aiwa, pari kuwisisika. Zvino wakazovandudza sei kudzimara muzonzwa kuti aiwa wakutama pamusha pano? Mukomana wakatsvagirwa basa kubva kuno kumusha achienda kutaundi kwaana bamunini vaishanda mukambani yainzi Conis Textile yakudzi Modzoniko zvine ndo maindiro akaenda kunhikira akanzi yakubasa saka apa basa ipapo ndo pakatanga kuita machipita ake zvaya anamutaura yekuti wainzvenga chikoro achienda kumagitari ndo wakatanga kunzvenga basa achienda kuvi kumagitari kusvika basa ratozopera pese atongova muimbi wezvemagitari. Waitiza zvakare basa? Chaizvo waitotiza. Vatonzi nayewo baba vaiva kutinzi mwana mukoniwa achiti zvebasa kuita zvemagitari. Asi kana tichitaura tingati sisu vabereki vaizvitambira here achiri kunoko? Vaitosiramba vaiti ndezvemarombe ndozi ndichireka ndandiri mudiki zvangu asi pari musi wakatombororwa achirehwa nyaya dzemagitari idzodzo. Zvichinzi aita sei? Tinzi zvinokupa urombe. For sure zvatitaura kuti ndezvemarombe futi panguva yacho iyoyo ekuti waingona nezvakanga ari wacho mazuva acho zvaita kuti watovarombe zveshuwa asi sechipo chaingwa paari akaramba angozvidi akangozvishingirira. Manzo akapa mukoma Philip kamuningira wacho Aaron Chinamira kachakanyuka ka achitiudza reketi monzo zvakareka umo zvakareka mukoma wake anonziyeka Ishmael Chindedzi wandakasangana naye zvakarepo pasotisosi. Ndintonzi Ishmael Chindedzi. Aaron Chinamira mwana wamainini vangu. Aitishandisa mabhuku angu inini. Ndaitoti ndiri kuchikoro kwangu inini ndakapedza chikoro 1985 form 4. Aaron ainga ari mushure mangu mwana wamainini vangu saka nhoroondo yake zvemagitari izvi Aaron pachikoro aifarira kuimba kutamba aitogona kutobva kana kunokumba kuenda kumaraini kunogara ikoko achingofarira kutamba nokuseka navanhu angasiri munhu ane hasha kana kuti sei ari munhu aingofarira kunyanyanya zvokuimba kumachechi. Chechi imwe yakapinda yainzi Habakuku aiwo muimbi achiridza ngoma
ngoma inoti serenezeri yakafanana nezesiyo neziyazokurwa serenezeri Aaron achimba nziyo achingohamba mufana uyu asingadi chikoro achingofarira kuti kana akaenda kwaenda akawa kuti kune vanhu vechechi vari kuenda vakati kuchechi manheru chechi dzousiku dzedzedzi haadzoki saka aitoona dambudziko futi nengopamba pamusoro pengoti kwaangoenda anongoti 4 saka panyaya yechikoro apa zvaitonetsera navabereki panyaya yechikoro hungu Aaron aigona kuenda chikoro waigona vataiti akaenda kwaenda haadzoki saka mukuita zvokuimba izvi akazotorwa nabamuna ake George Chakanyuka ndobva aenda kunosenza Textiles kuHarare. Ipapo ndobva akatanga manje zvemagitari. Aaron akupinza kuita zvemagitari. Aaron akutiza basa ari kuenda kunoita zvemagitari. Aaron akutotiza magitari ari kuHarare. Akambotanga ajoya kumba ndobva apedza atombozorova magitari imomo. Saka toona mubana akubudisa madambare akutoridza mhanzi dzakutobuda muredhiyo. Saka amai manje mai vake manje vamagumbo mai Aaron vasvikana nokungoita ari kungorova kwaAaron rake achingoita zvemagitari. Saka akazoona Aaron atobudirira ndokuba akangozorwara takutofunga kuti Aaron achaenda mberi. Aaron airova nyangwe vanhu vese vaiziva Aaron aitorova music kutoti vanhu vaitokachangara kuti kusei Aaron asingasumukiri iye achirova music sezvizvizvi. Izvo zvakatinetsawo. Asi muchiona maifungidzira kuti chii chiri kumudzorera shure? Pakaita dambudziko rokuti anga asinganyatsi ndataura nyaya yekurova saka vana mai vagara vachimbonyunyuta. Ini ndofungidza kuti izvo ndozvakatadza kuti arege kubudirira nekuti namai manje nyaya yake kusaya kumba vakanga vamakara asingaonani vanga vasingawirirani nenyaya iyoyo. Munongoziva kuti munhu ane mwana wake unotarisira kuti auye kumba mukomana mukurukazi first born mumba mauya. Saka mukoma wechimeri aiti akauya mai vake vainzwa sei? Vaibvara zvakaita ndozokuti maridziro aita music ayakasoka mai vake vaingoti mai Aaron ivo aitori nechigumbu naye kusvika vangozotanga kufara vatonzi mai vachinamira ende zvaitovafadza vakazikamwa nokuda kwakepo. Imimi kuno kunharaunda kunoku maimutambirawo sei semunhu anga wasumukira wakuzikana nenyika yese ari munhu wamakakura naye kuno? Aaron kunoku waidiwa navanhu ende hapana munhu asiri shamwari yake kamuno mese muno mutsotsosi mese hapana munhu anga asingazivi hapana munhu usingamuzivi ende anga asingatarisiri munhu kure chero vaipinda mabhendi ake vokuno kwedu kunharaunda kwake vaingoti vakangozva kuti Aaron ari kuridza vakangosvika vaitongoya vachingonitaura ini mukoma wacho nakuti takangopinda bhendi paangotiziva akatibata zvakanaka. Wainwa here doro? Aimwa. Munwiro wake chache wokuraradza here? Aaron aimwa aifara munhu unoridza magitare anoronga zvemusiki hatingati munhu unomwa doro rekuraradza aito munhu aitofara zvake ndaitaura yayo kuzoya kumba yeye kuno kumusha kuna mai iyo akanga zvanga yaito zvinhu zvatopinda muropa make asi kuti vakangozouya hake pokupedzisira hake apa kuhwara. Mukoma Ishmael Chindedzi mukati munhu anoronga magitari haani zvekuraradza asi chete kwamuri kwagutuko hamuzivi mweshasha inobva nepagilendo apa inonzi paradzai mesi kuti ano ukasha zvakaita sei wawa imi mikaimi mai kuchema chema pana mombe zvino gore rino tinorima nei zvino gore rino tinorima nei mai kubike doro kudane umwe mai kubike doro kudane umwe chinangwa chavo mai kuti ndirarame chinangwa chavo mai kuti ndirarame.
zvakaita mai vangu vamagumbu. Zvakaita mai vangu vamagumbu. Aiwa magumbo vaingopopota iwe. Arona hakuyibuna kuzondipa mari yechigayo nemari yeshuka. Hakuyiba. Shuwa ere. Amagumbo zororai burugare. Ndatadza metsi kapa vanzi kwatadza metsi. Kana akati siya mugore 2008 kurava kuti kusvika nhasi unoka pane 9 years kwete 19 kotaitizawo chikoro kasa Aroni veduwe. Akupa padamba rata kanziro chisimbiso kambo kanonziko chirikadzi. Aroni chinamira chakanyuka uchi hwedendende. Zvisina yazvo kana regai tinyatsokunzwa iye womene pachake uchizvitaurira iye Aroni chakanyuka timbohwaihwi rake chero achizvitaurira iye womene. Angu ndinoitwa Aroni chakanyuka. Rekuimba ndichizikaona sekuti Aroni chinamira. Rino zita remadonhorirwa. Nini ndakazvarwa mugore ra 1970 26 May kumasvingo kwaGutu kwaMupandawana. Kunzvimbo iri padhuze nemapuraza eNyazvidzi. Asi ndinogara inonzi Salt Source. Ndakapinda chikoro pachikoro chinonzi Tongogara Primary School. Ndakapinda secondary yangu Tongogara Secondary School. Ndakabva ipapo ndikaenda paMupandawana High School. Ndakazopedzisa chikoro changu pa-O levels. Zvokuimba izvi ndazvitanga mugore ra 1991. Apo ndakawanikwa ndichipinda muchikwata chaidaidzwa kunzi icho chaZezesa Challengers. Ndiri umwe wavo vakavamba chikwata. Amanzwa kapoka ndiye umwe awoka hanzi aivepo pakavambwa chikwata chaZezesa Challengers ka ndakazomboitawo mhanza zvakareka yekusangana naLucky Mmiriki. Regai timbobvunzawo kwaLucky Mmiriki ambotiudzawo kuti chokwadi here vakambenge vari vese. Ivo naLucky Mmiriki ava zvakabvira kupi kwacho ka yakangotanga chingonzi chaZezesa Challengers here kudzimara kusangana naye ka Aroni chinamira kana kuti chikwata chawo chine kwachakatangira. Katinzveka kuna mukoma Lucky Mmiriki. It's my time here to zviti life wire. Ndo starata toshandisa ipapo. Song yezikanwa ndiyangwara retiredza mashi. Dzongwa tombota ngatimboridzai mabhawa taimboiridza futi. Yeah, but most of the time taiwanzoda kungoridza edu iwaya asina kubvira ari iwaya angari manyowa ndatanya kuto specialize mashows. Isimbi ndeshe imwe yanga ikaora manje because mari yekuhaya isimbi dzakanaka pavasina. Saka imwe show taigona kutongoridza pachirira gitare 1 rhythm chat rhythm ikarira zvatoita. Apungwe richiridza ndiri 1 vamwe vangobara magitare rhythm ichirira chat vanhu vachifana kutamba masango. Tazoti zuva date tapuhwa date recording vanhu vaive manje vaive vedemo vaive tati chakanyuka manje Aroni. Tikati Aroni ndoda kuti unotiridzira lead. Tapractice masongs manywana ayaya. Date recording lasvika Aroni achabatika.
aicha kurekoda my time iyoyo angasangasa namborekoda angasatambura akachibvawo kupa Aroni baba Aroni agara muESHU aida kutanga uzimagitare ndopanga achimboshanda neSpiders ya Spiders wayamboita vachienda vanakabhendi kavo kavharawo muESHU yangasina zvaaita kunenguva saka aitya kupinda mustudio aityaro asi maiona kuti ruoko rwake raiita aibata zviri nani but kutya manje ndobva tazotsvaga mukomana wamadrums wanga tinaye ainzi Joseph January agara kuSt Mary's uko zvikanzi ndino munhu wandoziva shamwari yangu anogara pamhiri pagarden apo anobva lead because hatisina diri kuenda nawo studio saka toita sei chena unotsvaga iwo munhu iyouye naye ndobva vauya naye mukomana wayo ainzi Wilson Musa atoripo nanhasi basman tina Lazi wedu iyoyo madrums takasitora mumwe mukomana ainzi ari mukomana airidza kunyamiyama kunyamiyama ndobva tarekodha naye first single yedu vaForoman Flipside bhuku rerudo ya ndegore ripiyo that's 93 Dimi maononga prosi Gadriza hii mitemo yenyu vanhu vashande malid iyaya akapracticewa naiye Aroni Chinamira chakanyuka kam ndobva azopuwa umwe ndiye akazopinda mustudio idzo dzaitya manje kusaba kupinda mustudio dzadzajara kungorowa magaba dziri pasoti sosi pabheni apo zvinobva kure izvi mukazoona vakuru vemagitare vatungamiri vezvikwata vakunyima vamwe mari ka unenge uri museredzero iwo ngoziko chaunenge wakaona ndo chinenge chakapenga right regeti bonza kuti iyo dendende yacho yanga yakamira sei line up yacho damba refu rakanyatonditsidyo uye rinove damba refu rakatambirwa neveruzhinji ndo remugore 1997 iri rinonzi mahindekinde rakafa nzvimbo dzakawanda kusvika kuna naMozambique nana South Africa dzaizwa vachitotaura nezvedamba refu iroro ndo panowanikwa nzvimbo dzakaita sana nhamo yedhorobha vana pandagona nditende iwo nemamwe akangowanda aripa pari zvino mamiriro atakaita ndokuti inini ndiripo pakushaura nekuridza lead guitar tine mukomana anoitwa Noah Dibawira iye ari kutibatira bass guitar tine mukomana anoitwa Claudius Jack iye anoridza rhythm pamadrums pane mukomana anonzi Andrew Matambo ndo mamiriro atakaita pachikwata cheDendende Express tozoita anobvumira anodairira anototi mabig vocals pana Edison Mudzviti mukomana wokwachirumadzuko chesha chichitanga tanga tina mukoma System Tazvida avo vamushakapu pari zvino ndina mukoma Lakimu Miriki avo vari kuridza namukoma Macheso panguva ino ndina mukoma Isaac Tazvida vanomunin'ina wamukoma System Tazvida pamwe chete nemushakapu Peter Tazvida taya nemwe muchinda ainzi Lazi airidza bhesi sene maitende yandati kanganwe uye mukomana wamadrums anonzi Jose sene maitende yandati kanganwe chikwata cheDendende Express chakavambwa mugore ra1995 apo takwanikwa tichikwanisa kufikisa damba refu redu rinonzi iro Chidadiso vane nziyo dzakaita sana Chidadiso vana Manuro Kinginga vana nhamo yedhorobha
ndo rakaita damba rekutanga mugore 1995 rakazobutswa 1996. warambara unichavakanyuka tikanzi musaone kurowa kudai amai magumbo moti ndakagarika pachitungwiza panapa nhamo iri kundonesa chitsvuku ndakambomushanyira ronochinamwira chokwadi kumba kwake ndakatomwawo mazowe saka ungati kutamburira ikoko aiwa ngaagirika next time ndozoti vaimbi havachazodi kuti ndiuye kudzimba dzavo ndakamboenda kwana Soma ndikamenyerwa magaka naamai vacho ndakaenda kudangara mundove akwakadhani uko kumondoro kwambuya dembo ndakapuwa ipwa ndikapuwa hanzungu aiyo express chichiumbwa ndanga ndine vakomana vakaita national Azati uyo ari kuridza namukomana Nicolas Zakaria in the basketball. Ndine mukomana anoitwa Gift Sixpence anoridza rhythm ari zvino ari kuridza namukoma Gift Amuli. Ndine mukomana anoitwa Paul Kuzinya zvino aka kuLondon ndovave neni takadaro tovatamba chikwata cheDendende Express. Ini ndingati muchikwata cheDendende Express chokutanga chandinoita kunyora pamwe chete nekuimba ndovezve ndini ndinobata gitare yari inonzi lead ndinovamba racho riya ndingati ndiwo mabasa andinoita muchikwata. Nasho Azati ndiye uye mkomana wokumborowa kana Nicolas Zakaria achirowa bass guitar pana mwana wangu sandishungurudze ndakazombata ndakamuendera pachitungwiza apa Nasho mazuva angu driver dzemushikashika idzi ane kamotikari kake kemushikashika hazve magitara akanda uko anenge angobatsira anenge asession musician kwamadzibaba akabva ndobva aenda kwa Shingita Pomwa ndobva abva zvakare kwaShingita Pomwa ikoko abva ambomira akadaro zvake hatizwi kuti iko zvinhu zvari kufungei ari kurowa wake mushikashika nekakorora kake aiwa zviri kufamba zviri kumuitira akagarika uchiri akarowa muchitungwizo
asi ndakambata ndobva ndamboti kurukure naye iyeka Nasho Azati inzwe imunzwe aitika pana anonzi Aaron Chinamira chakanyuka airidza kuno band inonzi Spiders Band raitungamirwa naMukoma Cyril Shoniwa saka vakazoridza kudhuze nekumaraini kwedu saka airidza bhesi wavo haana kuuya. Cyril Shoniwa aigara kupi? Cyril Shoniwa aigara muna Muchitungwiza bati ndakanga nati kupi bandifunga kusaidhiona na M uko saka baseman wavo haana kuuya kuzoridza kushow haana kuuya kushow musi wacho newoyo apo pavaida kuridzira pacho pakanga uri kudhuze nekumba kwedu isusu saka zvasina kuuya kushow manje Aaron ndokuti pane mwe mukomana ndozivawo wechidiki mufana wechidiki atokwanisa kungomutora kuti auye kuzotibatsira show yedu iyo ndobva nzi ndanomutora ndobva anditora paya ndobva ndanoridza show yaya akakusvikira uri kumba yakatondisvikira ndiri kumba ya iwo usati wamboridzira bhendi rombe usati wamboridza mbawa kana ndisati saka akakusvikira sei iwewe kutodzimana kuti iwo uzozvitambira kuti urati ngatichibudai wozi iwe waigara ungori mumaoko evabereki akasvika sei masvikiro akaita akasvika mapapai naamai neni ndanga nditoripo nababa iwo vaya vaindidzisa gitari vaya ndokutaura namai vangu kuti mukomana ndinomuziva zvakadai ndonzi achiridza magitari achidaiso saka tanga hazvingwatisikere kuti muti mumuvhumidziwo kuti anga unotibatsira sezvo taita dambudziko tine basa ratoda kuita apa tine show yatoda kuita saka munhu wedu anoridza bhesi haana kuuya saka mungatibvumirire kuti mwana wenyu agwanise kunotibatsira zvikanzi angazvikwanise here iyei uye anongoridza zvepanopamba zvekutamba atinakidzwa zvake nababa iwa zvikanzi tokumbira zvedu ambonotraya tione kuti anobudisa anokwanisa kuridza here kana kuti kwete iwo ungawamboridza here ipapo ini ndarisati nansandaridza asi kuti ndada kuziva zvangu kuti maridziro egitari unoridza so ende electric guitar ndanda kuti uchazati rinoridzwa zvakadai macods zvese nanda kwaziva riri bhesi here riri bhesi asi baba ve vaikudzidzisa vebhesi vandidzidzisa bhesi saka ndopa ndakatorwa bva ndaenda kushow kuya bva vananzi ungakwanise kuridza here nasolution wacho ndikati ndinotraya hanenge sikarove hadairo inenge ichibika manhanga ipapo asi ngoti kuzvishingisa chete ukati kana zvichikona zvinokonera kumberi zvinokonera ipapo kana zvindazvitadza kutozvitadzira ipapo ndoenda zvangu kondinenge ndabva chiprazi nepfunga dzehwana udiki zvinesina basa maningi zitereka kuti ndazvikoniwa asi hana ibika manhanga zvakaipa but zvisinei zvakaitika ipapo manje zvakabva zvaitawo zvakanaka masongs avairidza acho pa ndaikwanisa kumapindira ndikangoti zvangoita nenge automatically kuti zvandairidza ndiri kumba kweweka zvaipindira nemasongs avo avairidza vatanga masongs avo paya vatanga masongs paya kuridza paya ndapinda uchiri kutonera vakatanga nayo diki auchazirangarira zvangu wapinda kudzimara vatozoridza mamwe mahitsa wakaita sana asi iwewe Nasho kana ndiyo iwo wana usati waridza navo handitika nziyo dzavo hausati wadzinzwa maenda waenda pastage kungotanga ngodai sei ubva wangokwanisa kupinda ndakakwanisa kutopinda ipapo secret iripo ndei ndonza vachivaiira aiwa shero zirongoziridza magitari chero munhu akaridza kambo kaite seunokwanisa kungopinda chandingataure zvangu ndechekuti unoteerera maintro kana intro ichitanga nelead zvaizviya unoteerera mafambiro akuita lead gita rachone kuti lead yake ari kuridza musambo warerekera kupi then iwe ipapo unofanisa kuongeita sei wangokasika kuzvibata zvinofana kutoitika kumunhu akachenjeresa kana kuti ane chipo infact ane chipo chachone unobva watozvinzwa kuti musambo wakarerekera kwakadai so ubva watongopinda zvakadaro saka vakabva vangoisumudza paipai kusumudza nekupinda ichipera wasumudza imwe nekupinda ipera wasumudza imwe nekupinda kudzimara show yatoita se yatosvika pakupera saka yapera show iyoyo ngomasirishoni wakatozonditi kwemfana anogona kuridza zvaanogona kuridza kudai soko ari kutoridza kuti otherwise kuda kutodarika vatoridza naye mazuva ese saka mufana wakasununguka here kuti tigopota tikufamba tese ini ndikati ndichanonzwa vabereki ndadzokera kuvabereki vaya ndobva ndavatsanangura chinyaya yacho ndikati mukomasiri wada kuti timbofamba tese tichiita mashows tese ndichiwanawo something anakidzwa nazvo vabereki vakati isi kuti hatingakudzvanyirechi chipo chako kana zviri zvauri kuda pamwe pane chipo chako kana mawirirana chete munokwanisa kuita se kuenda zvofamba mese kubva paipa tatanga kutofamba tese namukomasiri shoniwa saka kwangu ina Aaron Chinamira chakanyuka airidza rhythm gita ikoko mukomasiri airidza lead ini madrums ini ndairidza bass pamadrums papaine mumwe anga aripo ainzi ndakangana
kanganwa right mukoma chinamira manje ndipo wakatiwo but pamudiki unokwanisa kuridza senda zvona une chipo ini ndiri kufunga kuda kuitawo band apa ne spiders manga mane mazuva mangani ndofunga ndakafamba nawo dzinenge 4 to 5 months ndiri kunyepa chinamira ndo pakatanga kutaurawo nyaya yake yekuti indi nedzimbo dzangu ndandotofunga kuzoda kuita se kufoma band saba mudiki netachi yami nayo kana mine shungu tunokwanisa kuita se kufoma band tofamba tese inini wose munhu angatone shungu yekuita zvemagitari ndichanzwa kuti zveshoende zvinenge zviri mandiri ndakondabvumirana nazvo saka zvakaitika chinamira akazoti kana zvadai so wabvumirana nazvo pamudiki ngatiitei band ndine masongs angu toda kuti tiite saka totsvaga chii vamwe vanhu toita band ndibva ndabvumiranawo nazvo ndomatangira akaita band raro ndichinamira rakatangirwa kupi muda kuchitongesa mekare mamusati mane mainstruments maita sei tangasina kana mainstruments kana 1 kana gitari kana 1 saka tatiita magitari ekutokumbira kuti tipractice vamaimbokubatsiraiwo nemagitari ndaendani panguva yacho pane ainzi the late togara aigara kunochitungisa nechekumayambarao ndova ichibatsa nemagitari muchiitira kupiri yesawa yacho taitira kumba kwangomatogara iwawo apa aron aigara kupi papo aron aigara kuchitungisa ikoko atanga achigara kud ndobva azobva kuunit d kwasecond ndobva azoenda kumayambara wakatozotogara futi kumayambara ikoko ndobva mafamba naaron right zvadaro manje aron pakati ngatiite chiumbe chikwata tikati tikatitsvage chii vanhu patatsvaga mumwe mukomana airiza rhythm ainzi gift sixpence anova ndo vamwe ananya kunidzidzisa futi chi magitari because anga aripo aigara kudhuze nekumaraini kwedu saka vanhu vainidzidzisa magitari aripo futi pachikwata icho chinobva tamuona gift sixpence iye ndobva abvumira nazvo ndobva tabatana naye tabatana ndaye kudai ndobva tatsvaga munhu airidza madrums anoridza madrums aripo futi aigara nechekumaraini kwedu ainzi Christopher Chawanda tatingoriwo mazera mamwe chete iwayo saka uchiona kuti gift sixpence anga kuridza lead anga kuridza rhythm chine aron chinamira achiridza lead inini bass Christopher Chawanda achiridza madrums saka mimi uyu solution yamakamusiya sei makamusiya zvakanaka ngoma siri takasiya zvakanaka bhozi mazuva acho nguva kurwara nguva miri yangu isaite zvakanaka saka vanga vatombomira mashows vakati miri yangu yabatikana rikanimbomira manzwa akapoka masiyanena akaita mapindiro akaitawo naye kuna aron chinamira ka achisiyanawo ka solution yawo kana muchiri kutondera ka ndiye wokuimba nechikwata che spiders kambo kana dziko gidi ishasha kakambonetsawo zvekare makore apindako Zimbabwe yakauya vasingafungire vashatiza vapambi
ndokambo kanonziko Gidi Shasha kubva kuchikwata icho chinonzika chanzi The Spiders vatunga na Mshaka Busiri ushoniwa ndoka wakabva vakomana Ananasho Azati vakunotanga kachikwata chavo nana Aaron Chinamira chaDendende Express amangozinzira omega kam Aaron Chinamira Dendende Express ngatimbowanzwa yapo anzi vaenda zvinoka kwa Mutoko pamadzeka apo. Ndingati patakatanga chikwata chaDendende Express kamboka takatanga kutsikisa Kaizi Chinamira newe tumusaidira kuti zinzi ndipe goboro. So takanga taenda kwa Mutoko ndopanga paine nzvimbo yatatichiridza mazuva ese tichigara ipapo apane mukuru anga ine zvinhu zvake kuti chiridza machienzira. So patakasvika kambo ikako kuti Chinamira akanga kari kambo kairakidza zvokuti kari kangatori kambo kanonakidza. Saka vanhu zita rangu vanga vasatonyattoriziva kuti ndonzi Aaron. Saka vaingoti Chinamira, iwe Chinamira tiridzire Chinamira. So ndopakabva pamuka zita rekuti Chinamira ndopatatongoona kuti zita ranga rangu usarudzwa navanhu. Wandidarireko mwana iwe dzoka, wandidarireko mwana iwe dzoka, wandidarireko mwana iwe dzoka, wandidarireko mwana iwe dzoka, watindodiniko chido chemoyo dzoka, watindodiniko chido chemoyo dzoka, namwe ndinayo ndoiudzaniko dzoka. Ndoita Chinamira, newewe Chinamira, inini Chinamira, newewe. Mamunzo Aaron Chinamira chitowera akapela. Take. Inza besre simoko apo. Eri chisumudza naye Nasho Azati. Ndoita Chinamira, newewe Chinamira, makanza sekondo kamboka chikanziniko Chinamira kubva kuneka Aaron Chinamira ka chakanyuka manza poka kuti zita rekuti Chinamira harisi zita repachitupayo asi kuti zita rakauya nemadunhuriro vari pamutoko apo ka vakurowa vari pamadzeka paya ndopa akatumidza zvikaneka uda kukambuka vanaingoranzi iwe titoere Chinamira, iwe titoere Chinamira. Right, pane umwe bhururu wake zvakare ka ainziyeka mabhiza avaimboshanda vakamboshanda uka vese rekati mbohanzwa ngova mabhiza achimbopinda kabudariro. Ini zita rangu ndinonzi Munyaradzi Mabhiza kana kuti Munyaradzi Piri. Inini ndakadai nekunosangana namukoma Aaron Chinamira weDendende Express mumusha wechitungwiza muna Ingwe Drive kwa huru yadzo kwandaigara pamba pamukoma tamba kugala stichi yangu. Mukoma Aaron Chinamira ndakasangana navo vaine show yavakanga vanomisikidza kuti vange vachienda kunoita kwaGutu, asi show iyi vakange vaipuwa
natsano wavo anonzi Big Wave, ane night club inonzi Big Wave iri Magutu Makare. Saka tichienda kunodaro, inini semuimbi akanga abvawo munzvimbo yeBeatrice ndichinogarawo mukati mechitungwiza, kuri kuda kunotsvaga kuti ndishande nevaimbi vakawanda mukati meHarare, sezvo muBeatrice makanga musati maane vaimbi vakawanda. Saka taive netumapiso twemainstruments twatainotarisira kunobatanzanawo nevamwe vaimbi. Saka mukoma Tambaoga vakati akomodheta pamba pavo, zvakazoburikidza kuti ndichisangana nevaimbi vakawanda kuburikidza iye Aaron Chinamira. Saka zvadaro takazotorwa natsano vaAaron Chinamira vaBig Wave tichienda kwaGutu kunoridza kwatainoita show yekunogara tiri panight club yavo, sezvo paine mainstruments anga aripo anogara aripo achisenzeswa neresident group rinenge richiridzirapo. Tichiendako kwaGutu takaenda tiine vasikana vataive navo kubatanzira mukoma Aaron Chinamira nemwana wavo mukomana aiva ari grade 7 mazuva iwayo. Tikaenda kunoridza kwaGutu kwatakasvikopiwa basa natsano vake vaNyongani munight club yavo saizvozvo. Vasikana vamaive navo muchikwata ichi muchiri kuvatonderera mazita avo? Vasikana handichatondereri mazita avo zvavo, asi ndichiri kurangarira kuti vai vari vasikana 3 vatakabva navo kuchitungwiza, vauya vaina mukoma Aaron ndo vainyanya kuzivana nevasikana avo muburikidza nebasa rekuridza. Saka mazita avo handina kunge ndaziva hangu. Ese makaridza kwenguva yakareba zvakadii muchigara Magutu? Ndofunga takaridza kwenguva inosvika iyo, ndofunga kuvavarira mwedzi 3 tichigara Magutu Makare panight club yatsano vake iwo pava Big Wave. Magutu pedyo nepaSalt Source ndo kumusha kwavo ana Aaron Chinamira. Akambowanawo here mukana wokumboendawo kumusha kana kuti mugere naye papo mutungamiri wenyu akambotiwo pane musha makamboonawo here akati wakomana ndichambomhanya ndimbonona chembere kumusha? Ndingangoti tichisvika Magutu tiine mwana wake mukomana aita grade 7. Vachinamira havana kuwana mukana wekuti vange vachienda kumba, asi chandiri kuziva ndechekuti mukomana uyu akaenda kumusha, asi handichaziva kuti akaenda nani. Ivo semunhu watakanga tiinaye pabasa, handina kuona hana yavo yarovedzera kuenda kumba, taingovaona tiinavo pabasa zvokuti takasenza tiinavo, asi havana kumbovhera vaenda kumba panguva iyoyo. Ndisingazivi kuti mwana uyu akazoenda navaBig Wave here kana kuti akafamba sei kuti aende kumba, asi Vachinamira taingori navo mubasa neMagutu Makare imo. Kudzimara imimi mazodzoka kudhorobha rarara, hapari makamboona vaine pfungwa dzekuenda kumusha? Zvinhu zvakadaro handina kuzviona semunhu wataingove tiinaye, asi ndinovimba kuti vane umwe musikana wavo wavaive naye Makare Magutu wavaifambidzana naye, ndokunhu kwandaiwanzonzwa vanzi vadi vaenda ikoko panguva yatinenge tisiri tese patinenge takazorora tisingaridze ari masikati, vaiwanzenge vari kumba kwemusikana wavo kwavanenge vari ikoko vasiri pabasa, asi vasina kuenda kumba saizvozvo. Zvaaita musikana uku kuno kuchitungwiza kwakusina kusara mudzimai here? Ndinovimba kuti kwanga kuine mudzimai nekuda kwokuti patakabva tichienda kumusha nemukomana uyu kuno kuchitungwiza kunenge kwakanga kwasara mudzimai wavanova ndemai vemukomana iye. Uyu mukomana aitoenda kumusha kuna nambuya zvakadaro. Asvike kwakapo abva anosvika achinokemba zvakare? Tinotenda akasvika achinokemba zvakare kusvikira panguva yatakazowanikwa taakudai nekunodzoka mushure memazuva atanga tanopiwa basa navaNyongani. Tapedza basa takazosvika pakunodzoka iye achingotambira Magutu Makare. Aya ngoma bhiza dzakarambira Magutu, wakomana wadzokera ukuye basa rari Magutu achitapirirwa kuti tapi Chinamira inzwe kunzwe. Panguva yatakasenza tiri tese kwaGutu kwakare ikoko, tasvika panguva yekuti isusu taakuda kuti tichidzoka kuno kuchitungwiza kwakare. Chakandisetsa kana kundikatyamadzawo kuti zvinhu izvi chii chaitika, ndakaona Vachinamira panguva yekunge tichigadzirira kuti tidzoke, taive neumwe mukomana wandakapedzisira kumboona achiridza naShuga Shuga.
airova gitari rhythm patairidza tese koko anonzi Sanad ndiye aiwanzofamba navachinamira pese pese pavanenge vari, asi vakomana ivavo pamwe chete Sanad navachinamira tine nguva yatakazombonetseka kuti tikwanise kuvawana kuti tiende kumba isusu tagadzirira vanyongano vagadzirira kuti tichienda, asi takawana motikari yakazomira zvakanyanya tichivamirira kuti vauye tichidzokera kuchitungwiza kwakare kwatakanga tabva. Vachinge vambotinzve ndofunga vakanga vaenda kunoona musikana iye, ndokuona kwandakaita ipapo. Pakushanda kwamaita naAron Chinamira, uno wake hunga huri sei pabasa? Pakushanda hedu kwataita navachinamira, uno wake pabasa anga ari murume aifara uye tichisenza zvakanaka aine rudo nevamwe vaanenge achisenza navo saizvozvo. Asi kungoti iyo nyaya iyo iyi yekuti kana tinge tapedza hedu kushanda kuti tizowana imwe nguva yekuti taigarawo pamwe chete tichikurukura sekudaro. Pamuonera ndakaita panguva diki yandakasenza naye taenda kwaGutu, anga ari munhu akanga asingabatike pamwe pane vamwe. Taingoti kana tapedza kushanda iye anenge asisawaniki akuenda muzvikona-konawo zvake maanenge achienda kuvasikana vake, asi pakutandira isusu sevanhu vanenge vachishanda pamwe chete aive nenguva shoma yekuti tinenge tiri tese tichinyanya hedu kukurukura. Tingati here siso pane pamwe pamungati makambomuonawo pa aita hasha kana kuti chamungakwanise kureva kuti zvishuwa kugumbuka asi changa chamugumbura ndichakati ndichakati? Ndingangoti pari panyaya yehasha handina kumbomuona ari munhu aigumbuka zvakadaro. Aiva ari munhu aingodai nekunofara zvokuti kana vamwe vanhu vanenge vachifara zvavo vachinotamba vachiita sei kana pastage aiva burutsa zvine mwoyo munyoro, nekuti aiziva kuti ndo vanhu vacho vari kuita kuti awane mari. Saka handina kuona munhu ari munhu ainetsana nevanhu kana kuti aigumbuka, asi nguva dzake zhinji ndaingoona ari munhu aifara. Pamazuva ekupedzisira Dendende Express yanga yakamira sei, muchitaura kuti nhingi airidza chakati? Inini pamazuva ekupedzisira zvawo inini ndakazenge ndabuda imomo. Mukomana umwe airidza rhythm anonzi Sanad akanga abuda zvakare kwaShuga. Saka panguva yenyu mimi muri mese muchishanda muchifamba pamwe chete? Tichifamba tiri pamwe chete. Sanad airova gitari rhythm, inini munyaradzi ndichirova gitari rebhesi, iye Chinamira achirova lead guitar. Kozoita mufana wangu anonzi Tom Chipangura wandiri kumbonzwa wanzi anenge ari kuridza naFred Chimombe mwana waJames Chimombe, ndiye aiva ari pamadrums. Nevasikana vatatu vanambotsanangura nezvavo kuti vataive navo tabva navo kuchitungwiza, asi vasikana vakangowanikwawo zveshort time panguva iyoyo, asi handicharangarira hangu mazita avo. Ndivo vanhu vatakanga tiinavo mukufamba saizvo. Take 20 minutes past 11. Chaka ipa chimudhara ichi chachine mhanza so chine mazina akataramukana kana chosvipira maiki kuti tsvagai munhu tiende tikwire murori.
Waikwira murori kaufukidzwa netende. Chinamira haasi kuonekwa. Aitwa teki naye. Dzichita kukwewa muto nekastraw. Right. Rekati mbonzai wachinamira wacho kuti ivo. Ndiana kavakwezva moyo. Ndingangoti inini kuti ndizokwanisa kunge ndichida ndipinge nenyaya yemumhanzi. Munhu wandakanyanyoteerera panguva ino kuti ndianga aveko. Vangu ndinoda vaimbi vakawanda ngati vanondiva ndinovayemura. Asi panguva iyo muimbi anga aripo mukoma Leonard Dembo ndo vakaita kuti ndizenge ndichikwanisa kuti ndibe zvemumhanzi. Nokuti mimhanzi yavo ndainzwisisa nechikaranga chavaimba ndanyatsoziva kuti zveshuwa pane shoko kuvaimbi ndingangoda hangu kupa mashoko okuti ekurudziro yekuti isu sevaimbi ngatizive kuti tiri vanhu vari kutoita basa. Torega kuve vanhu vanogara tichipopotedzana tichiti uyaita zvakati nokuti basa redu rinotoda kuti tirambe takabatana. So zvokupopotedzana kuti ningaze ngandidai zvinodzosera basa redu sure nokuti isikireti yedu isusu yatofanira kunge isingasviki kune vateereri nevanotsigira mimhanzi. Rekati mbonza kuti ndo basa rega rakatanga kuita kana pari rimwe rakamboita. Saka arisa basa baba nakati kana varamba basa ini ndochagara nawo njani handichakwanisi. Saka iyi ndipo pakatanga kuti vaimbi kwavainda ikoko ndokatanga kuzototsvaka pokugara achionawo kuti already siku zvakangoni ndokwainzi akaenda pana system azobva ikoko akazananhu akawanda ndo nhisi imwe yaingotaurawo yandoziva semunhu anga ari mudiki anga ari kumushawo. Imimi muchigara naye anga ari munhu akaita sei? Chigara nomuchindawo munhu ndo munhu anga akandinakira paupenyu hwangu seni zvangu paupenyu hwangu munhu anga anda kuzi ndakambogara naye chirwara kwacho. Munhu anga akandinakira bcause munhu aya nerudo nehama chena nenyina chena namai chaiwo aya nerudo aiti varangarira asi munhu aingorova hake ariko kuchirungu asi airanga kuti mai angu ariko abereka vangu ariko. Waimborovawo? Waitomborova semunhu wozi mazuva magitare kunzi nongokuti ngoita mari nokukasira zvinombosunga apo neapo asi wakazopedzisira woitawo zviri nani achirangarira vabereki. Asi nekufamba kwenguva vabereki vanga vakumunzwisisa? Vangofara zvikuru vachimwe vachirira maredhiyo angoti mwana wangu nesu kuchikoro ndakatotovhairawo chaizvo chitoti mukoma muri kumunzwa here ini chakapera ndatawawo chi muimbiwo seta mukoma wangu. Asi zviri kubuda here? Ndakamboendako ndakambozama ndingoti ndakazoda kudzingira zvakawanda ndo zvakazonetsa kuti ndisazonyanya kuita zvemagitari. Shangu dzacho makaona dzakakura? Dzakakura panguva yachewa zvakanga zvikati kurei pasi zvakatowomeiwo nise munhu aimanyirawo kuti ndiitewo mari ndakamboti apo naapo nazofunga kuti chiga ndichidzokera kumagotera kumukoma kuya kumukoma ndopanga autohwara ipapo. Pimi pamungati apa ndipo patakatanga kuona kushanduka kwa Aroni muupenyu hwake mukurarama ndepapi paakaimba nziyo dzipi? Ndikangoti paangotanga kutongoimba nziyo yekutanga kuti takutoinzwa paredhi kuti ndo zvatanga kutoburitsa izvi
ndo badala kuti shanduka yake ipapo. Chicha chakuitika muupenyu wake. Kana kuya kumushanga kutouyawo nokutumira vabereki nokuna kuti azvishwa watu wa munhu. Akangonoshanda kumudzoni koko akazogumisira angopinda magitari. Anazoshanda kumuzeke ipapo bezi ipapo. Patongoshaika ndo basa rakangoshanda rega iro. Waimbouya here kunoko? Vauya chaizvo. Andobvira kuuya nechikwata achiuya kuzombonoridzawo. Mampandawana ndimaivanza kutouya tichinomonya mampandawana. Chokwadi amari vateerera tiripo kumusha kwana Aaron Chinamira chakanyuka iko zvinezvi ndakamira edu tiripo pamarinda. Iro ririko kutanga iri ndarani? Ndiri Hazanzi Joyce chakanyuka. Kurinoteera racho ndora baba Eric Tariro chakanyuka. Rinoteera ndora mai Rosemary chakanyuka Mandudzi. Kozotiri ndora Aaron Chinamira chakanyuka. Chokwadi takamira pa rinda rechina rakanzi Chinamira Aaron Chakanyuka akazvarwa musi wa 26 April 1970 akazotisiyawo musi wa 17 July 2008. Ndikuona pa pakanzi Dendende Express ndo panyorwa muzvambarara wegitare pakafanzi rest in peace. Wakadrowa gitare ndiani? Ndimukoma arogara pa Sotsosi patongogara mukoma Ishmael Chindedza. Sei wakasa gitare? Ndomo waifarirawo basa raitwa namukoma zvirikunyanya. Iraiti imimi pa manzi yake Aaron Chinamira umukati ndo ataifarirawo yandaifarira ndeipi? Pana ndichimudiki nini ndichitanga kunzwa kumazhimba yaindi chidadiso ndo yakandiita kuti ndifare kuti mukoma wazvokwadi wakutoimba zvishuwa bozi ende kambo kakakarowa kainakidza zvishuwa. Chakunakidza kana chidadiso chini? Mashoko aivapo nemakitare marero aimaita zvaiurirana. Ko baba pane here vatingati vane nziyo yavaifarirawo pabasa remwana wavo? Baba tingati vakazoshaika. Mukoma angasati vatanga zvekunzi vava kutorekodha kumanikiri. Vakasava kurekodha vangatoshaika. Ko amai? Amai ndo vaitosifarira mai. Ndikapi kashikambo kavaifarira kamai vaiti vakanzwawo mwana achiridza vosununguka? Nhamo yedhorobha. Ndachionera dhorobha. ndo kanonzi chidadiso aka kanodiwa na mukoma Philip imimi kani kutaiyo baba na mai kutaiyo baba na mai kutaiyo baba na mai kutaiyo baba na mai abereki wedu mana pane munhu achakwapadza makitaro ke Aaron Chinamira here inzwa ridhimu yacho akurisei kuganga nzungu apa Woodrow akutiloni kwachapepa unokura uchitambudzika kusvika pakupazorora hapana
pamugona apo Darwich Estate government farm payula pa Shipton apo bwanji kwa bota achimwenanga mulekano zikwenda bwanji kumeko ka ndizoti magamba angu ka akateerera anangoma Christmas chaya basa anangoma taodzera what property rudo chibata moto anamfundiro yesena na Pastor Ellen Anderson anzi takaibata nepenyuno 5 Giant Farera achimwene Clive Piri Shingi Masakudza Davis Gudza Tawanda Chimperu anamune mu waterfalls muzvirisei uonesai chimwanambo Daudi mumbonzwa kubva kuna mbuya wacho watakaona ikuko kumusha zvakare. Mbuya ndinonzi Janet mukwashi ndakazvarirwa munyazvidzi ndiri mukadzi wake wokutanga mukadzi wasekuru ndiye mukadzi wokutanga saka ndini ndichimuona Aroni ndinotomuti murume ndiye mukadzi wenhaka saka ari mukadzi wenhaka tachifara nebasa raaiita chikonzo chataifarira ndechekuti anga ari akurera vamwe akurera vazukuru vana sekuru saka dambudziko rakazotiwira hatina kufara tisina kufara hazvisinei vauya vatishanyirawo hama dzake zvavatishanyira varatidza kuti vane rudo nesu vanotirangarira katiri kuno kwagutu nhasi nzwi rangu ndinofara nchinzi kwavo muredhiyo kuti aiwa chiwaini ndini ndiri kutaura nhasi nomufara mukuru chaiwo kuti aiwa Mwari atite zvakanaka kumukezve vamwe vakaita saAroni asi vaimuke vachikudzawo zita raMwari kana taakuimba ngatiimbe vaimbi tichirangarira kuti kuna Mwari sezvo tiri zvokwatichazoenda mangwana noti akudzwe Mwari. Imimi maigarisana na Aroni anga ari munhu akaita sei? Makugarisana na Aroni tinoziva kuti vana kazhinji vana vanonetsa vana vaneti musikanzwa asi isu pokuyaruka kwatakaita hatina kuona musikanzwa yaAroni hatina nhoroondo yekuti nokuti vamwe vanonetsa neumbavha vamwe vanonetsa kana neumhondi asi pana Aroni hatina kuwana chivi chorudzi irworwo hatizozivi zvedu zvakavanzika asi hatina kuwana chivi chorudzi irworwo tinomuona somwana akakura mudunhu zvakanaka ane chidzidzo nenhoroondo yokuti chero vamwe unogona kuti aiwa itawo sezvaiita nhingi aiimba kuimba kunoimbwa pachena aimba vanoda nenziyo dzake vanobva vazvigamuchira pachena vachimubhadhara ndozvatinofadzwa nazvo. Imimi mune here nziyo dzamukati imimi dzaAroni dzaimbokubataiwo mwoyo? Dzaindibata mwoyo masitando anda kuti kanga nasi ndorangarira kumwe kwokuti hwaisimba hanzi pandagona nditendeiwo chero ndiri mutorwa nditendei apaimba nyaya yavamwene nomuroora hanzi musangogona ngoshora chakanaka chese chese munongochipinza mukushora aiwa paagona paya mutendeiwo chero munhu ese anenge agona mutendei ndobhazira ndeta saka munoreva here mimi kuti dzimweni dzenguva ndo zvaiita amai vake nevaroora vake nevaroora izvo zvinowanikwa muvanhu munoziva tiri vanhu hatingazviti tiri vatsvene tinogona kukanganisa asi katakanganisa tinogadzirisana asi imimi semaonero enyu inyaya yatingati yakaitika here pamusha uno hazvina zvazvo asi aiva mufananidzo waaiimba vaiva mufananidzo hazvina kuitika siso musavanhu hatingoni kusatadzirana asi tatadzirana tinozodzorana saka iye aiimbawo kuti aiwa musazodero nyange mukange maona zvinhu zvaitika saizvozvo hatisazoti tobva torasana tiri hama nehama. Imimi sambuya pane here pamakamboonawo kana kuti mumwe musi kuti murume uyu wanga wagumbuka wanga wakatsamwa zvamukati imimi zvanga zvamutsamwisa zvingava zvii? Kazhinji kutsamwa kandinoziva ndekekuti mai vake vanga vari murimi mukuru andozikanwa ende nanhasi kusheka kwavakaita vakasiadzidzisawo munhu ake ari pano kurima kazhinji kutsamwa kwaaita aingonzvinge basi anga asingatukani nomunhu asi akanzvenga zviya zviyezvo moziva kuti anga asati achada zvokushanda agumbuka ongonzvinga chinyararire. Kwazisaiwo veukama voukama vandiri kukwazisa wokutanga ndiri kukwazisa mai Edhi
Aiwa ndivamwene vakati vatotoza kuti ndo amai vasara pano kuti vatete maedhi muri kundinzwa here ndiri muroora wenyu mukadzi wokwangu kwazvari kukumhorosai ndichiti makaditete potai muchiuya kunoku muzoona zviri kuitwa naFiripi. Firipi ane ng'ombe mudanga dzokushanda kwakatitywa namai ake. Tiri kukumbira kukuimbira ekaimboka isimbwa naiye chakanyuka chiri mupenyu chinamira saka rega tiimbe. Wandidarireko mwana iwe wati ndoriniko chido chemoyo nama ndinayo ndoiudzaniko nama ndinayo ndoiudzaniko hanzi ndokaingorohwa parufu rwake kaka ndokaingoimbwa nevanhu vese. Hanzi amai Aroni mumwe musi manje ka Aroni aenda kunoridza pamagamba pa Growth Point. Tindoti it's about 3 kilometers kuenda nosvika pamusha pavo. Aroni aikwanisa kusvika ipapo pamagamba ipapo ka 3 kilometers oregedza kusvika kumusha kwavo otodzokera kuno kuHarare asina kuenda kana kunoona amai vake asina kana kunovasirawo kana mari yechigayo. Hanzi umwe musi manje akabva mugadzira size. Hanzi akabva musvikira ipapo achiridza paGrowth Point ipapo vaenda pagate iye achiridza uko ndobva mai vatanga kukolekta mari vachiisa musamba muchihomwe chanacho vachipakira mari imomo vari pagate. Vakomana pagate pavaida kuedza kudopopota tiko mamai muda kuedza kuita pinda neipiko. Hanzi vakabva vafugurira dumbu zvikanzi kuona dumbu iri bhosi wenyu uyo mukuru wenyu ndo maakabuda imomo handisire mari kana yechigayo saka pandiri kutora mari yechigayo izvi. Hanzi obva vatora ndafamba negepi apa ndobva vasunga sagira vabva vasumudzira vabva vaenda kumba zvikanzi ndainda. Hanzi mukomana achipedza kukwapaidza uko abva vanzonza gogo vanga vari pana vatora mari yese vaenda nayo. Hanzi vangopeta tambo dzake abva ati huti kuHarare kuti pamwe akabva vaya kuHarare kuti akabva ambonochiona futi pagutu but mari yese yange yatsvaigwa pa umrovo unobva kuna sekuru vandakakurukura nawo vanga vakaudzebeda zvavo wawa Anamiraka zitaredi Mozart Isaya Rubacha mai vake Aronika Aroni Bachake chainamira uka mai vake ndo wakoma mukadzi wangu ini vakaita sei Aroni zvakaita pashope yegirini vari patongora akaka matende mai vake vari pagete vachiitei vachibata mari dzokupinda kupa pasina vakomane akwete hatiwadisi kanjezvemari no asi yakanishamisa ndechekuti akazovigwa nebherera zvisati amai vake kuno kwakafira kuno kutaura chokwadi kwamicho ndositaurei chaizvo asi wanga uri munhu akaita sei iye ndio muridzi wamagitazo akachiubrigita dembo kule atakachiubrigita dembo achipo chakachiripo zvechokwadiwa amadoterere ndo yatatakabata kanhasunoka yaAroni chinamira chakanyuka wasiwa seko Ezekias mono David Nenzou amkoma Taumu Waterfalls mba amkoma Brian Mixon Santana Mbondi Say Divine Mpofu na Father Nyakutumba Father Douglas Sekuru Chikowa zviri sei
Edmund Nyandoro. Live nice. A blessing. Na Elasco Mnamati ndichituzgiri sei. Magamba emanzi. Burial Society ya Gogo ndo yakazoita mudeni kuti muimbi airowa zvemhando yepamusoro soro yangane mukulumbira awane kuradzikwa murunyararo. Hapana here vadamboti oturudwe. A 779-134 panisal muka. Ready alon Chavalo? Hello. Baba. Agadi. Ndo Zimba ngutaro nani? Ajopa duwa Zimba. Right, ngoma shepila. Ai gona urumoyo. Anditika. Yeah. Ai watinosikudza ngoma shapiro. Ngoma shepati topa kutenda zikuru neshevalo? Hello. Makadiko. Makadiko. Etilipo. Ndi Tamai Parua. Right. Kupa malika. Akapana. Sesi zeze mnenda gubi. Dezo laso. Mwatarajo. Kupa na usigira mwana jibo. Sure. Right. Aimbo mali. Datora nana. Ndiani wangu? Ruben Tamai Parua. Ndo pakutenda zikuru ngoma Ruben Tamai Parua. Nechapimalo? Ale? Yebo. Mkoma ga. Chini ngoma futhi. Chini chipapa. Chema guitar. Chaiso. Isaac Padarwe. Ndatenda ngoma Isaac. Aneshar modelo. Allo? Aneshar modelo? Allo? Magadiko. Amkoma wangu chirenje. Apa Milton Park apa ziri sei. Aneshar modelo? Allo? Hello radio. A 779-134 hello? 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 Magadiko. Iyo Magadiko. Itiripo, utaronani? Utaronani nzimakufu ya rugende. Kurisenas? Sakwadi murume yaranzi chinamira waigona chaizvo. Waikwa paidza? Waikwa paidza baba. Nanditika? Tenda. Aiwa ndopa kuti ndazvikuru ngoma 779-134 pansal pameka ready hello? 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 Magadiko? Ngoma umayo. Ndo Simba hangu zviri sei? Dinamizo. Right. Mkoma wainamizawa. Vaigona ka? Vaigona usingadziri. Aiwa ndopa kuti ndazvikuru ngoma wangu 779-134 pansal pameka ready hello? Yebo. Hello? Hello? Hello radio. Hello. Magadiko. Tuko madio. Ndutaura nani? Ndaya Dazimeta Joao. Ari kupi Joao? Hello. Ari kupi Joao nasi? Ndata haibona nkoma chinamira. Matibata muri kupi? Rafingora. Rafingora papi pacho? Pa Morning Star. Pa Morning Star po? Ndatenda mkoma wangu ka. Kurise nasi pa Matemba, pa Singa, pa between kurafingora ikoko zviri kufamba here.
kwashomo zviri kufamba here pamema estate pana bema benline apo ka ndizoti ana Ephraim Banda muripo pamatemba apo ka nechapano haro yewo makadize ndosimba yangu zviri sei aigona mukomana uyu nditaurawo nani mutaura Raymond kuchinoi handiti ka notenda ndopa kutenda kazvikuru 779134Z halo yebo makasimba here handiti ka ndopa kutenda kazvikuru ka 779134Z halo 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 779134 pane Channel FM ka ready halo halo mkomari makadiko muje zise ndosimba yangu chinamira aigona handitika apa handifungisa rimwe gore ndonzi Job Tafrenyika ngoma Job zviri kufambe mushe tinongodaro ngoma ndiri kukutsvaga ika imimi ndizokaubatai namba dzangu munadzo ka namba dzangu ndinadzo handibate ngoma Job please right rimwe agari pokudhaka pakufunda mikadero pari yakambondinakidza takamboti tine shoko etikrizi kuti akaranganawo kubva isitaita rufu patatangaridze kushorere ndiani patatsvaga bhuru yedu chinamira bvaanoridza ikoko etikrizi achishandisa kiti yedu tatawira ndachazotakura kiti onoidzosa kumba zvino chinamira akangoti kupedza show nekusiya kiti pastage ipapo abva atiza achibva aenda nemari takazofonera nemanagement yekuheadcash kuti akarangana kunzi uyandore kiti yenyu kana pastage pada kukwira yamwe Saturday komkomana stage yekiti ke kiti siya zvese kopa makazombosangana naye akati chii hanzi nandapfaikirwa nemwana wangu ibva tafona kumba kwake zikazi nadzimai hakuna rufu rwakamboitika kuna saka vatipfungisa zvekare zvezviwa koma Job topa kutenda zvikuru zaita basa koma koimi mungoti zizi hadzichinai pane zviri kuitika tiri kupinda nayo mari ndopa kutenda zvikuru ngoma Job yatenda right ngoma Job Tafrenyika ka ndove famous 7 handiti ka a 779134 Pansalema ka kupinda kapa wairesa pa ndopa kuti ndazvikuru ngoma Job Tafrenyika wamwe anongonzwa kuti famous 7 avazive kuti ndeipiko famous 7 yacho ndo vakaridzaka kuwana mukana wokuti ndibate adzimai vaAaron Chinamira nekuda kwokuti vari kunzi vari kwaRusape tichazovabata ndichavatsvaga chete marinzwa rimwe bhegi rina ngoma Job Tafrenyika okubvunza kuti nhai nekone matambudziko kumba tikanzi kwani kana naivo kuno kwavako aizve 779134 chalo halo makadiko makadi mukoma mali ndipo madio rise basa munongonzwa imi mukoma Chinamira vairova chokwadi amaziya kuti chiri kuifarirana nazo ndiri kutaurana navo kutaura naWalusa pakaroi mukoma Walusa ndopa kuti ndazvikuru chapa chimweni amayadhamu ari kupi amayadhamu varipo avape foni ntaura namayadhamu halo hello amayadhamu farisei pakaroi pari boss
Zviri kufamba. Ndimi mamuchimunzwa chinamiro. Handitika. Egona zvokuti. Aiwa tinopa kutenda zvikuru. Right. Baba namai walusa pakaroya apo zvikanzaiwa tek nayo kanechela vinopa kutenda zvikuru kangu. 77913 chalo. Halo. Makadiko. Ndava Malunga pachikuta. Malunga. Kuri sena turi chikuti? Chikuti kuri bo. Yey. Muri kure. Right. Raiva gamba remhanzi reshuwa. Gamba remhanzi. Ati bhegi jayo chakakurisa. Bhegi jayo chakurisa manje. Yatragir. Ratrangi jayo. Totenda ukoma manje. Ndoba kutenda zvikuru mukoma wangu. 77913 ready halo? Halo. Makadiko. Halo. Makadiko. Ndiripa Makadiko. Ndiri kutaura nani? Nyundo paruwa. Mukoma Nyundo. Mukoma waigona. Vaigona. Ndanyanyonakirwa napamuzi wacho pekutora mari pagedha. Because vangaona kuti zvinganonoke izvo. Vakuri kuseri. Aiwa ndinopa kutenda zvikuruko. 77913 Halo. Yevo. Waigona mukoma. Waigona ka. Halo. Yanga iri nyanzvika. Halo. Ndati yanga iri nyanzvika. Yanga iri nyanzvika. Ndinopa kutenda zvikuru mukoma wangu. 77913 pane chila pemuredi halo. Halo. Kuti sei mukoma wamari. Ndiri pamari unotaura nani? Gideon mujaji pachiweshe. Vamujaji. Aiwa apa wanyatsozobata moyo wangu chaiye munhu ndaida unyatsonzwa kuti zvakafamba sei. Mandigoni nhasi magonera inini kwete vamwe. Saka manzwa kuti zvakafamba sei? Ndanyatsonzwa mafambiro acho ese maendero aita kumusha mhomuzi wacho achitoro yechigayo achimutsiro ekudzoka ndafara zvisaiti neazotaurwa namanhungetuke iyi handinakidza ekuti akangoti achaendi kunobhadhara mainstrumenti kwanga hayo aiwa yandinakidza 77913 Padesh FM ka ready halo? Halo. Makadiko. Halo. Yevo. Makadiko. Ndinofana ndipita kubulawayo. Right. Ndanga ndichifanira kuti dai mambondisira pandagona musati maenda. Pandagona ndazi ndipembedzeyo. Musati maenda mukandigonera ipapa apa ndopane chaipo. Ndopane ese. Ndipita kubulawayo. Mukoma Peter manakidzwa nei mima? Mukomana wa Aita. Ndanakidzwa ndipazanzi duplicate ya Dembo. Azi duplicate ya Dembo. Wako. Na sekuru. Bye. Mukoma maita basa mimi. Right.
vaterereka rekenzoreka mukanononga kutora mutereri wangu wokupedzisira kane chalamwe dalo makadiko makadi zvenyu tiripo nditaurawo nani ana maitadiwa nasema ku airport right maitadiwa kwilibirai chinzwi aiwa muindi wedu aigona zvokuti aiwa tinozvikuda tinokakuridzirora imbi ngavazive kuenda kumusha vasakangana kuenda kumusha ya kuitira mangwana handitika ukwadi maitadiwa maita basa vii aiwa tinotenda ndopakutenda zvikuru hanzi vaimbi ngatidzidziwe kuenda kumushakani imi aiwa regai nditore mukana kutendawo zvikareka ivo ka vese vakwanisa kupinda muchirongo wezvika nevateererika venechitafi masina kukwanisa kupinda vaya vakandiri kutendai mese ka nekuteerera uyezve ka nekukurudzira ka icho chirongwa kuti chivezve ka chinosumukira ka gamba remhanzi epaNational FM svondo rinoteera tichazenge sisu ka tichibata iyo shasha ka shasha yedu ketai muchawaya handitika nemuso muvhuro tinenge tichibata ketai muchawaya ndotezenge tichifamba nawo panapa tichinzwa ka nhoroondo ka yavo nemuso muvhuro mwari wakuitire zvakanaka inini hangu amadotereka ndichasiya mumaoko anathani ncube bachakula ka ndiyo muchafamba naye ka kusvika nguva dza 3 o'clock.